Kubva pataverenga, Mozisi ati mubhuku yaGenesis, vanhu pamazuva iwayo vakanga vaine rurimi rumwe, vakanga vaine mutauro mumwe, vaitaura one language, vainzwana, vanga vakabatana. Hauna kundinzwa, hauna kundinzwa. Kana makabatana pane nyaya hombe ichaitwa ipapo zvokuti Mwari paakaona vanhu vachivaka haana kugadzikana kudenga, ndokubva atotaurana netimu yake yekudenga, zvikanzi handei tinodhistepa vanosvika kuno. Iwe, paivakwa vanhu vachinzwana, vanhu vachinjoya basa kusvika denga radhistebhika kuti timu iyi inogona kutongosvika kuno. Saka nyaya iri pano, handei tinokanganisa vasati vasvika kuno. Mwana wamai ndati kudii? Hanzvadzi yangu ndati kudii? Ko agogo ndiri kuti kudii pano? Ambuya vangu ndati kudii kwamuri? Pane nyaya pakuhumwe chete. Ivai nemweya umwe chete mudzimba, ivai nemweya umwe chete mumabasa, ivai nemweya umwe chete munyika medu, ivai, ngativei nemweya umwe chete mudzichechi. Tikadaro chibetsi, we do more, we do more. Wakamboona shumba? Shumba ikasvikira mhuka dziri pamwe chete dzichinzwanana, chainoita kuti ikwanise kubva ipapo yakatakura nyama, inodistepa, inodzidistepa padzinongoita scatter chete. Ndakana dzakawanda dziri pamwe chete, inenge ine kakutyira kuti dzinogona kundiantaka. Ndakune dzimwewo dzinotorwisa. Shumba inotoziva kuti ikasvikira imwe timu, imwe family yemhuka, dzinotorwisa kana dziri pamwe chete, like mhuka dzakaita senyati, haife yakatambira ipapo easy, but chainongoita, inopa a spirit of confusion pakati pemhuka. Mhuka dzobva dzaita scattered. Padzinongoita scattered, yobva yatoataka yairi kuda kuataka. Saka ndozviri also Satani. Satani akasvika akaona panowirirana, anoda kusiya matukana, anoda kusiya makurovana, mungava munyika, mungava mudzimba, mungava mumabasa, kungava kuchechi, anoda kusiya makurovana. Mukange makutorovana, one wenyu anoenda, anoenda kanyama kanyama. Ameno kana ndiri kunzwika. Ngatichenjerei mweya wewe weconfusion. Zvino Bhaibheri rangu ratiro, Mwari pavakaona kuti vanhu vanosvika kuno, ndakuwirirana kwacho kwanyanya, ndopavakaisa ndimi dzemarudzi nemarudzi. Nanhasi unotewa harina kuzoenda kumberi, but shungu dzaivepo dzokuvaka kuti vasvike kuteritori yaMwari, kuti vandoona kuti kudenga anombogara sei. Humwe chete hune power, humwe chete hune power. My brother, my sister, if we are together, tinosvika kure. If we are together, yes, sky is the limit. Asi kana tiri pamwe chete, tinosvika denga ratinoshuwa kuti denga tinori ateina nehumwe chete. Ndakana tiine umwe chete hatitukane, kana tiine umwe chete hatizondane, kana tiine umwe chete hativengane, kana tiine umwe chete hatirovane. Hapana hono, hapana kudeurwa kweropa kana vanhu vari pamwe chete. Yamuri kuona pasi pezuva yokuti kwafiwa, yokuti kwaremarwa, inyaya yekuti umwe chete hwakapera pasi pezuva. Spirit, spirit of confusion. Paita dambudziko respirit of confusion, mumwe nemumwe ane mafungiro ake. Vaviri vari mumba mavana mai navana, vana vane mafungiro avo, mai vane mafungiro, vanofunga nekoko, baba vachifunga nedirection yavo. Zvino tingarima ndima chaiyo ikabuda ipapo, tinenge tasunga dhongi nemombe. Mombe inodhonza nayo ichiendawo direction, dhongiwo richidhonzwawo richienda kwaro. Pane chinobuda ipapo. Veduwee, ngativei nemweya umwe chete, ngatibatiranei pamwe chete, ngatirongei pamwe chete. Tikadaro bedzi tinosvika kusati kwakambosvikwa. Tinoatena zvisati zvakamboatenwa. Tinobata zvikuru. Tinoita zvisina kumboitwa navanhu. Zvisina kumbonzwika nenzeve zvinonzwika. Zvisina kumboonekwa namaziso zvinooneka. Nemhaka yei? Tinenge tiri pamwe chete. Tinenge tiri pamwe chete. Saka rangu Bhaibheri rati pavakaonekwa kuti ah, vari kuvaka vakomana vari kuuya, ndopakauya mweya weconfusion ndobva wangodirwa. Uyo akuti nda zvakati, uyo akuti zvakati, havachanzwanana kusvika vata give up, kusvika vaita give up, kusvika vaita give up. Chauraya machurches nhasi mweya weconfusion, mweya weconfusion. When the spirit of God, when the spirit of unity is amongst people, I'm telling you, we go far. We go far. Look, maministries nemaministry sei achiwa sei achidonha, anotangwa zvakanaka odonha. Kudonha kwawo is a sudden fall. Pakangoita mweya wokusaibatira pamwe chete, tadonha. Nyika inoranwa zvakanaka zvine mutsa kana iine unit. Pakatanga mweya weconfusion, uyo atanga chake oti ni ndoda kudai, uyo tanga chake oti ndoda kudai, uyo tanga chake, hatina kwatiri kuenda. We touch, we touch and leave, touch and leave, hatina kwatinoenda. Mweya weconfusion, mweya weconfusion. Ndepapi pamakazomboona pakamira chinhu chakamiswa, vanhu vachirovana, vanhu vachitukana, vanhu vachizondana? Ndepapi? Ndiudzei. Kana ane paanoziva, uya napo, uya unditaurire kuti munhu waMwari, ini ndine pandakaona. Uya undiudze kuti munhu waMwari, aiwa, hamuna chamati maona, uyai kuno muone zvinyuwani. Ndapano ndine bhabheri rinonditsiura, rinonditaurira, rinondiudza kuti zvii zvinoitwa kana muchida kusvika kure nenyaya dzoupenyu. Bhaibheri irori ndo rinonzi kuna 2 Timothy chapter number 3 verse 16, rakafemerwa nomweya waMwari kudzidzisa, kutsiura, kusvikira kumunhu amunhu chaiye anodiwa naMwari. Irori Bhaibheri unoritora zvako serimwe bhuku, but ibhuku rinotorarama, ibhuku riri applicable. Ukariaplya, upenyu hwako haurambe hwakadaro. Ngativei neunity, ngatidzorwei mundangariro dzedu, tive nekufunga kumwe chete, tive nemararamiro mamwe chete, tive nemaonero nemuono mumwe chete mudzimba, kumabasa, munyika, mumachechi matinorarama. Ngativei nelanguage one, tivei nemutauro mumwe watinotaura tichinzwana kuti basa riende kumberi. Even pazuva rePentecost, Acts chapter number 2, zuva rePentecost wakauya mweya mutsvene, hauna kuunza ndimi dzakasiyana siyana, yakaunza rurimi rwaitonzwisisiwa even nemaloko. Sei vanhu ava vari kuda kuti basa riende kumberi? Kusemba imi maakutambira imwe language, ipo paine language imwe, language yokuti nemahidden akazvibvunza kuti how come are they not Galileans? So zvauya sei kutaura nerurimi rwedu, kurumbidza Mwari wavo nerurimi rwedu? Aiwa, tiitira kuti titaure rurimi rumwe. kuti tigonzwana, nokuti zvatiri kuda kuachivha varume ndezvekuti tisvike kudenga. Nyaya yepana Genesisa yaive yokuti vanhu vaende kudenga. Nyaya iyi yaive yokuti tisvike kuna mdhara, but tosvika sei? One language. Tikatanga kutaura rimwe rurimi, confusion. Tikatanga kutaura urwo rurimi, confusion. Hatina kwatinoenda. Mwari dai atiitira zvakanaka, tagona kumendera one language. Mwari dai atiitira zvakanaka, tagona kupfuudza basa kumberi, tasvika kudenga, nokuti varume vakatitangira, varume vakanga vaine mweya umwe chete, vaine muono mumwe chete wokuti vanhu ngavaende kudenga. Nyaya iyi varume evavurakosandaravasandara. Ndikunzwa Mwari kuti Mwari anofanira kutiitira zvakanaka. Toda kusvika kudenga. Ngativakei manera, ngatitorei hama varume, ngatinzwanei nemweya umwe chete, tiende kudenga, tivake tichienda kudenga. Mwari dai tiitira zvakanaka. Mwari dai atiitira zvakanaka. Ngatidzorwei ndangariro dzedu, ngatigadzirwei ndangariro itsva. Pfungwa dzedu dai dzashanduka. Romans chapter number 12, 1 and 2. Dai pfungwa dzedu dzashandurwa. Be you renewed in mind. Mwari dai tiitira zvakanaka muzita nemuropa raJesu. Mazviita. God bless you. God bless you.